kuti Mwari muri zuva redu rinopenya pauzuru asi mweya ungaone paunozi famba novo yedu Mwari muri novo yedu haiwa hatititye sinokundwa nemi tigouyawo timi munotipa Mwari wemunotipa haleluya makomborero tiwaya makomborero tiwaya makomborero aripo kuti vanodiswa toimba haleluya toimba haleluya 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 tive Mungu chete toimba haleluya ombera uti haleluya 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 sokoni Mungu chete toimba haleluya toimba haleluya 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 toimba haleluya Yose nerukuto musika kwa muchele wakatendeka haleluya haleluya toimba haleluya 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 tinosimudzira zita renyu mangwanani ano uya muchono waMwari tinokutendai iyemi ndimi muri zuva redu rinopenya pamusorosoro nenguva dzose Baba hatina hondo dzatingatya kana imi muinesu takutendai mutsvene makatendeka misi yose mazuva ose nguva dzose muri
mwari hamushanduke ratatatakatadakatanadabayasate retetetedededededededebebebebeasakatadaba likatalabayasoketedededededededeosha tinokutenda imutsvene makatendeka zita renyu ngarisimudzirwe panguva dzose kayanoshakatadadabayasumani nendedededededeosha katalabayasuma aiwa haleluya haleluya woti hakuna zita rakafanira kunamatwa hakuna zita rakafanira kunamatwa Jehova wakafanira kunamatwa Jehova wakafanira hakuna zita rakafanira hakuna zita tatsvakatarishaya zita kunena nepanyika hakuna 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 zita hakuna zita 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 rinotonga nesimba zita rine utsvene zita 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 wakafanira kunamatwa wakafanira kunamatwa wakafanira kunamatwa wakafanira kunamatwa wakafanira kunamatwa wakafanira kunamatwa rakafanira kunamatwa
Thank you, Jesus, for your presence. We acknowledge you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Sitarenyu gari kuzwe panika sokudega ribatwe dehutene sitarenyu gari ku baba sitarenyu
Hallelujah. Tinokutendai Baba panguva yemangwanana nhasi muzita raJesu. Tinodzosera mbiri nekukudzwa kwamuri. Tinokutendai nechipo chenyasha, chipo cheupenyu chamatipa zuva ranhasi. Tinouya kwamuri Jehovha, tichiisa mwoyo yedu kwamuri, tichiisa upenyu hwedu kwamuri. Torai chinzvimbo chenyu, kudzwai mupuwe mbiri muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ayo, tinotenda Mwari. Thank you so much, praise and worship. Maita basa. Tinotenda Mwari zvakanyanya. Amen. Vatipa mukana wokuti tigone kusangana zvakare muimba yavo, muuvepo hwavo, kuti tivanamate, tivakudze. Hallelujah. Ndinotenda Mwari nemukana wekuparidza nerurimi rwamai. Hallelujah. Baba Kanyangarara vakataura zvakanaka, vakati kwatinobva uko tinoteerera nemwoyo, tinobata kunge munhu achiti ndabatwa mwoyo, ndabatwa neshoko. Saka rinopinda mumwoyo rozouya kupfungwa uko. Zvino kunoku unofanira kutanga wataura kupfungwa, zvotanga zvameka sense kupfungwa, zvozonodhisaidwa kuzasi ubva. Haleluya. Saka pandakatosvika ndakatombostrugula nekuita adjustment iye, but Mwari wakandibatsira. Unototaura kupfungwa kuno kuti has to make sense kana uchinge uchitaura, then yeah, but kwedu kuti tinoteerera nemwoyo. Hallelujah. Oh hallelujah. Praise the Lord. Ndinogamuchira Pastor Namai Sundire, vatungamiri vedu pano pachechi, chiti Mwari vakuropafadzei. Tinogamuchira muzita raJesu. Amen. Tinogamuchira kunyange mafundisi ese ari pakati pedu nemhuri dzavo, tichigamuchirawo zvakare mumwe nemumwe wedu auya, maleaders ese nemumwe auya kuimba yaMwari kuti tizonzwa shoko raMwari. Amen. Ndinotenda mangwanana nhasi ndiri kuparidza pamusoro penyaya yandatumidza kuti kufamba naMwari waunoziva. Haleluya. Kufamba naMwari waunoziva. Haleluya. Tichawana chiverengwa chedu kubva kuna Samueri wekutanga chitsauko 19. So vachaisa neEnglish apa, ini ndichaverenga neShona. Hallelujah. Vachaisa neEnglish mavhesi aya. For those who understand English, you may read the scriptures on the screens. I will be reading in Shona and proceed in Shona. Hallelujah. Praise the Lord. Samueri wokutanga chitsauko 19 kubva pandima yekutanga. Hallelujah. Zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo kuzorwa, vakaungana pasoko raiva raJudha. Vakavaka misasa yavo pakati pesoko naAzeika paEfasedamimi. So ndoda kuti muzive kuti hanzi vaFiristia pavakauya vakasovaka pasoko raJudha. Hallelujah. Havakabva kwavo kuyazovakira musasa imomo muJudha macho. Hallelujah. Mohamabata manje kuti muvengi kana aida kurwisa anotokuinga. Hallelujah. Praise the Lord. Vakauya pasoko, soko rakanga riri raJudha, kureva kuti vakapindirwa mumunda mavo imomo. Kwabva muvengi askovaka musasa mumunda. Hallelujah. Saka haakurwisa ari kwake uko, anokuinga ikoko kwako ikoko, woskoti mbi ari ikoko. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 4. Zvino kumisasa yavaFiristia kwakabuda mhare yainzi Goriati weGati. Kureba kwake kwakanga kuna makubiti 6 uye sepanosvika minwe. So pandangaitarisa panga pachinzi kuma 6 feet chakuti kana kuti 2 meters zvichidaro, kureva kuti murume uyo anga ari langwani, anga akareba. Hallelujah. Pavhesi 8,
akamira akadanidzira kuhondo dzavaIsraeri akati kwavari, mabudireiko muchigadzira hondo yenyu? Ini handizi muFiristia, nemi varanda vaSauro here? Imi muzvitsaurire murume aburukire kuno kwandiri. Kana akagona kurwa neni akandiuraya, isu tichava varanda venyu. Asi kana ini ndikamukunda ndikamuuraya, imi muchava varanda vedu, muchatibatira. MuFiristia akati, nhasi ndinoshora hondo dzavaIsraeri, ndipei munhu tirwe. Zvino Sauro navaIsraeri vose vakati vachinzwa mashoko awa avaFiristia, vakavhunduka vakatya kwazvo. Hallelujah. Verse 33. Sorry, kubva verse 32. David asvika atumwa nababa wake. Toda kuita cut a long story short handed. David akati kuna Sauro, ngakurege kuva nomunhu unopera moyo nekuda kwake. Muranda wenyu uchaenda kundorwa nomuFiristia uyu. Sauro akati kuna Dhavhidhi, haungagoni kundorwa nomuFiristia uyu nokuti uchiri mukomana. Asi iye murume murwi kubva pauduku hwake. Zvamwari hazvina zera. David akati kuna Sauro, muranda wenyu waifudza makwai ababa vake. Zvino kana shumba ikasvika kana bere kuzotora gwayana paboka, ndaibuda ndikaitevera, ndikaiuraya, ndikawira pamusoro payo. Kana ichinge ikandimukira, ndaibata ndebvu dzayo ndokubaya nokuiuraya. Muranda wenyu akazviuraya zvose, kunyangwe shumba, kunyangwe bere. MuFiristia uyu usino kudzingiswa uchafanana nechimwe chazvo, nokuti wakashora hondo dzaMwari mupenyu. David akati, Jehovha akandirwira pagumbo reshumba negumbo rebere, iye uchandirwirawo paruoko rwomuFiristia uyu. Ipapo Sauro akati kuna Dhavhidha, enda hako, Jehovha uchava newe. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverenga kweshoko ravo. Kufamba naMwari waunoziva. Hallelujah. Yakanga iri nguva yehondo. VaFiristia vauya muguta, vavaka misasa yavo ipapo, vari kugadzirira kurwa. Sauro nevaIsraeri vakati, kuhondo akomana, kuhondo. Hallelujah. Toenda ikoko tonorwa. Vakati vaenda mbva vavakawo musasa, mativi mairi atarisana, vari kugadzirira kurwa. Pasina nguva, munya yevaFiristia yainzi Goriath weGati aityisa mumu wake, akangosumuka. Zvakawanda zvakataura nezvake nezvaaishandisa, iye ndangotaura iye chete. Uwepo hwake waivhundutsa. Akasumuka akati, mawirei kuzorwa? Ndoko zvavanga vainga, but vakavhunzwa kunzi mawirei. Mawirei kuzorwa? Ngatiregedze kupedza nguva. Ini ndiri muFiristia, imi muri vaIsraeri, varanda vaSauro. Sarudzai munhu wani. Ngatiregedze kupedza nguva kana kudeura ropa rakawanda.
ngapangoya munhu 1 ndiri kudena imimi ndodena Mwari wenyu. Ngauye 1 pano tirwe. Mhinduro yacho ndiri kutofanira kupai kuti akauya akandirwisa akandikunda ini. Haana kutombobvunza mambo wake zvida pamwe anga wataura hazvina kunyorwa. Akabva angodecide akati akanga andikunda inini isusu vaFiristia tatova varanda venyu. Munotiitisa zvamunoda. Asi garai maziva ikoko musati matuma munhu. Tumai muchiziva, ngwarai pakusarudza. Nekuti akauya pano ndikamukunda imimi mese ibvai magara mabvuma kuita nhapwa dzedu. Saka mashoko acho anovhundutsa. Mashoko acho anovhundutsa. Uyo akanga ari munhu anga akamira. Asi iwowo mukati meupenyu hwako zviripo zvinosimuka. Asi kurwisa zviri uko zvinokurwisa pauri, mupfungwa dzako, mumwoyo mako, muukama hwauinahwo, muzvishuwo zvauinazvo zveupenyu pano zvinosumuka zvichiti iwewe uri chii iwewe. Taura zvimwe zvauri izvi. Kwenyu pana akamboitawo chinhu. Saka iwewe unotanga umirizika ndiwe chipa. Tanga waona. Mambo nevaIsraeri vakatya. Zvakabva zvangoitikawo kuti kune kamukomana kainzi Dhavhidhi. Kamwana kegotwe kemumba maJese. Kakatumwa nababa, hakana kutumwa kuhondo. Kakatotumwa kuuya nezvinofefetera, nezvekususura zvevanhu vari kurwa, because akati Sauro nevaIsraeri. Jesu akati Sauro nevaIsraeri vari pakati pekurwa. Ende unovapa izvi vafefetera. David chikomana chichiuya chakabata mabhegi chikati kufamba naJesu, kufamba naJesu chete, kufamba naJesu, kufamba naJesu chete, kufamba naJesu, kufamba naJesu chete, kufamba naJesu, kufamba. Nekuti achifudza akanga ari munyori wemapisaremu, muridzi weudimbwa. Saka zvekuimba zvakanga zviri maari. Achifamba airumbidza, akunosvika zvikanzi Mwari muri, Mwari muri nhoo yedu, isu hatidzityi. Dzose dzinokundwa nemi. Akanga akunzwa hondo kutinhira, akunzwa hondo kunhuhwira, akati takusvika. Akatakura. Mukomana akasvika. Akatarisa akati ihondo iri kuti musangano. Ndanga chifondo chatowana mitumbi yakazara 40 days. Aiwaka. Mwedzi wakatokwanaka. Ana mukoma wauya takutopinda mwedzi wechipiri. Hondo iri kutsuka. Akatosvika akati vanhu vanenge vari kusangano. Vari kuhondo iri kuti musangano idzi hapana kana anything kana munhu ambodonha apa. Ari kufunga ndopaakabva anzwa Goriati weGati. Abva asumuka futi. Zvakatorera vanhu mazuva 40 kuti vanzwisise zvakatorera David maseconds. In a matter of seconds, maseconds, David akangonzwa masentensi achibuda mumunhu akati what? But vamwe pavainzwa kunzi muIsraeri hakusi kuziva Mwari. Zvinofanana nekunzi muKristu hakusi kuziva Mwari. Kufamba naMwari waunoziva. Vakanga vari vaIsraeri
vana vaAbhurahamu vakabva pana Jakobho. Zita rakanga riri rechokwadi, rudzi rwakanga ruri rechokwadi, asi kuziva Mwari. Nekuti vakavhundutsirwa nemhando, vakavhundutsirwa nemunhu asina kudzingiswa, vakavhundutsirwa nemunhu asingazikanwe munhoroondo yeIsraeri aine chinzvimbo, vakavhundutsirwa nemunhu ainamata Dhagoni. Vakarova pasi. Asi David achisvika, pamomendi yakasvika achitovhunza kuti baba vatienda kuvakoma vari kuhondo, zvino ihondo here kana kuti mamitingi ari kuitwa? Ndopaakabva anzwa mazwi akati what? Ndopaakabva anzwa kuti pane zvinoitirwa here munhu anodonhedza langwani? Because langwani anodonha. David akabva atongoza kuti uyu anodonha, langwani anodonha. Chaitika chii? Anoziva Mwari wake. Anga aine nhoroondo yakanga aine. Iwewe kana zvichinge zvamira, kwafonerwa kunzi tafamba, zvanzi munhu wese, kunyange nemimi hazvina basa kuti munonamata zvenyu. Zvanzi nemimi muri kutoona mamiriro ari kuzviita kwamuri ikoko, mukanga musina kutoita zvataurwa. Goriath weGati asimuka, munomira muchiti David akati mukoma wake Eliab firstborn vauya zvikanzi une manyemwe, wasiya nani tumakwai tushoma, hanzi ndinoziva kuipa kwemwoyo wako, hakuna chimwe chawainga wauya kuzoona hondo. Iye mwana angati mwana baba, hakuna vakoma vanoziva. Vanoziva. Vanokuziva nezvauri kufunga, nezvauchataura usati watombozvifunga kana kuzvitaura. Nekuti mukoma nanga atumwa, akatotakura zvinhu zvekutouyawo kuna iye mukoma, but mukoma akasiya zvese akati ndinoziva iwe igwara rairova pasi. Mfanha asvika ari kungobvunza kuti zvombonyatso kufamba sei, chinoitirwa munhu uyu ndiudzei. So David akanga ari munhu ane respect, haana kuda kunyadzisa mukoma wakangoti okay ndibva atsauka. Akangoti kundatadzei, kwakuri kungodi kungobvunza. Kwakubva adi bvapfuura ake mva anobvunza dzimwe genga zvikanzi chii chinoitwa. Bva tangotoudzwa munhu anozopuwa chichichi, mwana wamambo zvazinge zvikadi, mhuri yavo ichasunungurwa muIsraeri. Haana mbomotivhetwa ake neizvozvo stereke. Challenge yake yanga ingori pamazwi anga ataurwa nemunhu anga abata pasingabatwi. Haleluya. So vanhu ndopa wakaenda kuna Sauro vakati hapane mufana wechidiki ari pana, hapane mashoko ari kutaura. Zvikanzi naSauro ngauye. Ndobva auya mbati zvikanzi mambo ngaparekedze kuva nemunhu anokwata nekuda kwemujaindi. Because giant anodonha. Giant anodonha. Inini muranda wenyu ndonoenda inini. Sauro akati kuna vakuru, kuna vakoma vanoshoropodza, kuna vakuru vanorayira, vanoda kukubatsira. Mufana ane chi? Ane bvefefe uyu. Andimuziona mufana ane bvefefe uyu, saka rekedzai tiite sei? Tigare tamubatsira. Inini chaiye mambo ndigere pano, murume ataura uyu. Yanga zvikanzi inzwa yanga. Shungu dzako tiri kuita sei? Tiri kudziona, asi nyaya iripo hauinzwisise. Ndosaka waona mazuva 40 apera tichironga pakati pedu kuti titsvage munhu anoenderana nemunhu ari kutaura. Zvikanzi saka David ati muranda wenyu anoenda kunorwa naye. Zvikanzi aiwa haukwanise kunorwa naye. Chekutombotanga ka hausi muhondo kayo, hausati wazera rekupinda chi? Zvamwari hazvina zera. Haleluya.
Samuel aine 8 years akanzwa Mwari ana Eri varipo wani. Hallelujah. Zvamwari hazvinoziva, famba naMwari waunoziva. Zvikanzi iweweka shungu dzako dzakanaka asi haukwanise kunorwa naye. Rekeza ndikutsanangurire mufana wangu mafambiro anoita chii? Hondo. Hondo ine zviga. Pane paunotangira wobva ipapo woenda. Uyu munhu wati kutaura nezvake amunhu mukuru asi kubva paudiki hwake akanga ari chii? So pane pamwe pokuti unosaiza wega dambudziko rako woriona kukura kwaro kudarika Mwari waunoziva. Hatitakuti hatina faith, asi takuti handina faith. Hatinomboti hamuna kutenda, but mukutaura mega kuti hazvisi kuda kuti handina faith, but chokwadi chacho hamusi kuishandisa, muri kutotya pane zvamakatarisana nazvo. David akati ino iareas yangu mambo, musatombokwana. Uyu munhu uyu Mwari wangu. Maybe tanga tisingangoda hedu kuti titaure zvakawanda nekuti tozitonge tazvidza hondo. Handiti mageneral aripo, makomanda aripo, so tikada kuti taure zvakawanda toitonge tadii? Tazvidza hondo. Ndosangana nangoti zvangu chii? Ndipei mukana. Zvamatadza kuita mazuva 40 ingondipewo chii? Ehe. Maizongoona henyu nezvibodzwa, asi nekuda kwekuti mataura mipanda yevanhu vanofanira kukodzera. Inini handina zuva randakambouya kumutsetse wehondo kuti mundizive. Asi chiregedzai ndikuudzei chimwe chinhu, ndichifudza makwai ababa kwakauya chinhu chinonzi shumba. So mukufunga kwenyu ibvai mangofunga shumba nemvere dzayo dzedze muenzanisa nemunhu uyu. Ikauya pana vanotaura zvaari kutaura here uyu shumba uyu, garai maziva takuchitaurawo zvedu zvekuti tingozivisa patakatsika. Haleluya. Hazvina kutangira ipapo, akanga aine nhoroondo naMwari wacho. Saka paaitarisa Goriati aiona zvinoitwa naMwari, zvavakamboita, kwete zvaari kutarisira, zvaanoziva vachitoita kuburikidza naye. Saka vakati iareas mambo, iareas musatombokwana kana taapade izvika izvi iareas. Haleluya. Nekuti ndina Mwari wandoziva. Zvikanzi tichibva pashumba pakauyawo bere. So zvaiti zvikatora, ndikangozviona chete kuti pamuromo peshumba pane gwayana zvisina kumira zvakanaka. Ndaita ndanisa ndimene ndonoibaya, ndoibvarura nemvere, ndopukunyutsa gwayana. Saka Jehovha iyeye, haleluya, kana wotarisana nazvo, uri kutarisana nazvo wakatsika pai. Hatisi kuramba kuti makauya mukamira zvida pamutsetse wokugamuchira Jesu. Hatisi kuramba kuti makazvarirwa muchechi. Hatisi kuramba kuti maane makore muchinamata. Hatisi kuramba kuti mune zvigaro, asi mubvunzo ndokuti munofamba nani. Hatisi kuramba kuti muri memba. Mukarwara nhasi kana mukafa, tinotouya tichiti memba yani yedu. Asi paumemba makore ese amagara, manga muchifamba nani? Musatipindure zvinoonekwa nezvamunoita kana masangana nazvo. Zvikasumuka tokushai, munoda kutozotera. Tikasatera mhosva iri kwatiri. Zvikasumuka mune zvikonzero, munoda kuti tokunzwisisai. Asi vanoziva Mwari wavo. Vanotombonyatsotsvaga kuti ndanyanya kutaura kuti Jehovha ariko, pane here zvinoda kumboitwa kuti vanhu vazive kuti ariko. Zvikanzi
mambo akati alright, enda hako, asi Mwari ave chi? Ave neko. Mwari anga ainani pana mambo apa? Anga ari kupi pana mambo nevamwe vese ava? Vakutomutungamidza kuna David kuti enda hako, Mwari ave chi? Zvikana mambo alright, nyaya iripo kuti aone kuti nyaya iri serious. Iwewe David chita sei? Tora uniform yangu iyi, pfeka uniform yakati mambo iyo. Pfeka uniform yakati mambo kuti paunoenda ipapapo zviratidzire. Ndatini David anga azvininimbisa. Mukoma wake pakatanga kumutuka, anoda kunyadzisa mukoma. Kunyange anga ari mudiki, munoziva kuti mfana, tikatora mambo tikatora mufana, munoziva kuti kana tichida kugadzirirwa hembe tinonotorwa mameasurements. Saka mumusoro mamambo maifanira kungoziva kuti nemameasurements mufana izvi hazviite seizvi. Andimozviona. Asi havana kumbozvifunga zvese izvi, nokuti pane pekuti kana ukanzi iwewe hauzvigone, ukata nharo dzine kuziva, dzine chivindi. Hamuna kuona bofu reiti mwanakomana waDhavhidhi ninzwirei nyasha vakambonyarara nemadisciples, vadzidzi vakatombomuti nyarara. But Jesu paakati ngauye kwandiri, vakatomukurudzira kuti enda, ari kukudana. Mukana wake wazaruka. Pane kuti vaifanira kuenda kuna Jesu kuti pane ari kudedzera wokuishe. Vozouya chiti huya, vakatomuni nyarara, uri kukanganisa programu yaTenzi. But Tenzi wacho azoti aiwa, muudze auye zvikanzi enda, ari kukudana. Zvikanyatsopfeka. Saka David nekuzvininimbisa aitozoona kuti sei zaipinde. But munhu asingade kukanganisa zvake kuda kuvhiringa vanhu, akabva atora mva. Pfeka. Azongotaura chokwadi chiri pachena chingadai chazikanwa namambo, zvikanzi izvi kaizvi handigoni kuenda nazvo because handina kubvira ndamborwa ndakazvipfeka. Saka regedzai ndiite sei? Ndibvise hangu. Maita basa. Ndibva abvisa, mbva angotora homwe yake, inonga matombo ake 5 zvaakajaira. Hondo ndeyani? NdeyaMwari. Haleluya. MuFiristia akamutarisa zvikanzi ndozvamasarudza izvi. Akati vanhu ava vane utsinye. Pamwe vangoti kuti iye asati aroora, bozi vane mhuri vari kutya kusiya vakadzi. Saka vatuma uyo asati aroora kundongoveza iyeyu zvova zvangokwanirana. Akabva atovhunza akati handirimbwa here yaunoinga netumiti? Isusu takatojaira zvinhu nekuti zvake zvava zvakatorongeka, ende anga atori aimubatira zvombo, anga ari pamberi pake. So vari kuuya unosangana, ndozvazvinotomboita. Paive pamunomboda kuita kachivindi, mukada kuta kuti muzita raJesu ndodi, problem ina inobva yatomagnifyawo futi kuti watichi iwewe zvandirembwa rea unoinga nemiti. Gore tari kunyatsouywa kuti mufana nyatsotarisa kana netumiti twako. Zvikanzi naDavid, unoziva kuti chii? Iwewe so unoziva zvanga zvionekwa nevamwe vanhu zvese, ini nhasi tomboona izvozvo. Ndikutoona kuseri kwekuseri. Handivazvona. Unouya kwandiri nezvombo zvese izvi, but inini manje zvauri kutotaura izvo zvandiri kuuya nazvo, ndiri kuuya nezita raJehovha weIsraeri wawashora. Kwete nesimba kana nehondo, asi nemweya wangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. David akasumuka akanotarisana naye achitaura, akapindurawo. Haana kutopindura achiri kunoko, akapindura achitouya. Kutende kwekuuya, kwete kutenda kwekutaura, kungoclaima uri kunoko, kungoclaima uri kunoko. David atotaura akati iwa kana ingo yehondo, line ndakatodrow up, tototaura chuya ikoko. Nezita raJehovha. Ende unoziva kuti chi? Nhasi cheche ndiri kudonhedza, musoro wako ndiri kudimbura. Unoziva kuti mhandu inotombo attractowa attention nevanhu vane zvivindi. Vanogona kutoziva kuti ndo pavakafamba ndobva atora dombo, bvavhiriritsa, bvaregedzera, ranopinda pakati pehuma yemuvengi. Haana kudonha negotsi,
akadonhera kumberi kuredza kusaluta pamberi paDhavid ana mwari wake waanoziva. Zvinokotama patsoka dzavanoziva Mwari. Haleluya. David vakusvetukira pamusoro pake, bvatora munondo wake, bvamudimbura musoro, bvaubata. Haleluya. VaFiristia vachiona zvaitika, vhiri vakaenda. Magwara e40 days akaona zvaitika, kuti vanhu vataradza musana navo vakunovauraya from behind. Face to face vaitya, kwakunovauraya from behind. Sauro akabvunza akati kuna Abner mukuru wake, undozvati uyu mwana wanu. Mukadzokera kuchapter 16, Sauro paaisvikirwa paya, David akatosarudzwa ndiye aitomuridzira kana achinge abatwa nemweya tsvina. David ndiye aitomuridzira, but anotombomuziva. Akatovhunza kuti mwana wanu, maybe aingoziva munhu anoridza. Hama dzangu, musadherere vanhu kana muchinge makavatarisa, hamuzive zviri mukati mavo. Musadherere vanhu kana makavatarisa, hamuzive zviri mukati mavo. Pane pamunoisa vanhu, asi kwavanoswera nekwavanogara nezvavanobata hamuzvizivi. Ndipo panobvunzwa kuti ndinhinge ndipevheni zveshuwa here uyu. Haleluya. Ndiye Abuna mukuru wehondo akatotora akati nandizive zvikanzi ameka shuwa kuti waziva kuti ndiani. Kakazodzoka kakabata musoro waSauro waGoriati, kakadzoka kakabata musoro. Mambo akabvunza ndezvika ndiri mwana wemuranda wenyu Jese. Haleluya. Nezita raJesu Satani wawacha. Haleluya. Mukati meupenyu hwako chii chirimo nhasi? Chii chiri kumirizika? Chii chiri kukutambudza? Semhuri chii chakamira pamberi penyu? Mazuva ano kune nyaya iri kunetsa yekuti muno mazodai tramba dai. Ari kutodaro. Mati ice block. Ice zvese zviriko. Inangwa ndabasa nazvo. Kana Mwari achida ndiri muno ndingori muno. Kana da ndidzokereka with pleasure. Ndonzira yeche kutodzokera yanenge agadzira iwe. Pandoda kuva ini ndo pandodiwa naMwari kunzi ndivepo. Ndakatouya kuno inyika yakanaka, but handishamisiriwe neizvozvo. Ndinoda panonzi naMwari apa. Akatondibvisa akandisa kuDRC kubva kunoko. Ndenda kutotorawo history yaDavid yekuti kuAmerica ndakambokuenda. Manje mutoshingira kuti kutadza kugara nekunyingirika muchangoenda kana muchienda. Haleluya. Panonzi naMwari ndive ndopanditotongwa ndivi. Timu yangu inoziziva iyi. Timu yangu inoziziva. Ini matongo naMwari ndienda. Antombonamatira munamato kugara muno mustereke. Ndotongoita zvazvino izvi ndiri muno. Kana zvinge zvatongopera pamwe tongonazotadza kuonana, pamwe ndaendeswa. Asi musazondinamatira muchindinzwira tsitsi. Ndokunenge uchidiwa naMwari kunzi ndiende. Nekuti ndofamba naje. Hallelujah. Praise the Lord. Baba muzita raJesu, ndinokutendai panguva ino. Muri Mwari, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndinonamata panguva ino Baba, nevana venyu vari pano panzvimbo, nevari kuona kunyange Baba pachivhitivhiti zvakamirizika mukati meupenyu hwavo, zvinosimuka zvichirwisa kutenda kwavo, zvinosumuka zvichishora imi Mwari mupfungwa dzavo nemuupenyu hwavo nemumamiriro ezvinhu.
ndiri kunamata zviwe nezita raJesu, hosha dziwe nezita raJesu, kuvhiringika kwenjere kuwe nezita raJesu, mhopoto nebongozozo zviwe muzita raJesu, zvinorwisa zvenyama, zvinorwisa zvemweya, zvinorwisa zvenyika zviwe nezita raJesu. Tinokutendai imi Mwari watinoziva. Mbiri nekukudzwa zviwe zvenyu kubva iko zvino kushinga kusingaperi muzita raJesu. Amen. Mazvita. Aiwa, ngatipei chipo chekutenda neshoko rakanaka kudaro. Tinotenda muranda waShe nekuti yeuchidza uyezve nekuti tirambe tichifunga tichigara tiri mundangariro zedu kuti Mwari watinoziva, tifambe naMwari watinoziva, nyanya nyanya mugore rino.